Ya, nasi kudotaura pamusana pechimiro chevanhu vakafa. Chimiro chevanhu vakafa chinonzi kufa mubhaibheri chinofananidzwa nehope, kurare hope. Chinonzi kufa kurara mubhaibheri. Kune rufu rwuviri rwurimo mukati mebhaibheri. Saka tisati tatanga pane pandaifanira kuti ndinase kujekesa 1 Samuel chapter 28 mavhesi mashoma anode kuti ajekeswe asinganzwisisiki ari mukati menharaunda. Vakafanana neparufu vanhu vanogona kuparidzirwa vachinzvanzi munhu wafa watoende kudenga kana kuti munhu wafa waende kugehena. Saka zvinhu zvinofanira kuti zvitarisiswe. Mavhesi akaita sechapter 28 ya1 Samuel inotaura mutumbi waSamueri uchimutswa. Iroro wakanga usiri Samueri waimuka, but chakanga chitori ngirozi dzaSatani dzaishanda panguva iyoyo. Toita pane nyaya ya panhau yaLazarus. Lazarus unonzi wafa kana kuti parable yaLazarus. Parable yaLazarus inoti vanhu vaibudisa vachiti Lazarus pawakafa wakaenda kudenga. Iparable inofanira kunzwisisika sekuti iparable, haifaniri kutorwa imwe meaning, figurative meaning isiri literal meaning yeparable. Parable chinyaya chinozame kubudisa nyaya iripo, saka inofanira kutorwa sekuti iparable. Saka koita futi imwe nyaya yaJesu pamuchinjikwa. Jesu unopromise mbavha uchiti nhasi ndinoti ndichava newe, nhasi ndinoti kwauri nhasi ndichava newe muparadhiso. Saka vanhu vanofunga kuti munhu ukafa unoende kuparadhiso kana kuti unoende kugehena. Nyaya yaide kubudiswa ngekuti Jesu waipromisa that day sekuti iwo mukomana unokwanisa kuti kumusikana wako ndinoti kwauri nhasi tichazoroorana musi wakati. Kwete kuti unonga wachiti tiri kuroorana that day, but assurance yacho unonga wachipa zuva iroro. Saka Jesu waipromisa zuva iroro kuti vachazova vese muparadhiso rimwe zuva, noti that same day. Saka paya hapafaniri kutorwa kunzi pakafa Jesu vakaenda vese kuparadhiso, but Jesu waibudise pfungwa yekuti ndichazova newe asi ndiri kukupromisa nhasi. Saka maversion mazhinji havaisi koma inofanira kunzi ndinoti kwauri nhasi koma, kutaridza kuti uri kupromisa on that very same day. Kozoita chinogona kubatsira Luke chapter 23 verse 43 pakupromiswa kwembavha iJohn chapter 20 verse 17. Jesu wamuka unotaura kuti handisati ndati ndaenda kuna Baba, usandibata nekuti handisati ndati ndaenda kuna Baba. Saka tinofanira kunzwisisa kuti zvaipromiswa naJesu wakanga usiri kuti ndichaonawo muparadhiso. Saka regerai titange nyaya iripo kuti chii chinonzi rufu. Chinonzi rufu chinogona kubudiswa tikatanga zvakanaka pana Genesis chapter 2 verse ya 7. Genesis 2 verse ya 7 inobudisa kuti Jehovha Mwari wakaumba munhu neguruva revhu akafuridzira mweya weupenyu mauri, munhu akava chisikwa chinorarama. Saka chinonzi munhu zvinhu 2, mweya weupenyu neguruva revhu. Chinonzi rufu manje kupatsana kwezvinhu 2 izvozvo, kupatsana kweguruva revhu nemweya weupenyu ndo chinonzi rufu. Chinobudiswa pana Jacob chapter 2. Jacob chapter 2 verse ya 26 inoti, great iverenge, inoti nokuti somuviri usino mweya wakafa, saizvozvo kutenda kusina mabasa kwakafawo. Chinonzi kufa kupatsana kwezvinhu zvakabatanidzwa naMwari pakutanga kuna Genesis 2 verse ya 7. Saka rufu kupatsana kwezvinhu 2 izvozvo zvinoti chinonzi rufu mubhaibheri. Kune rufu rwuviri runotaurwa kuna Revelation rwekunzi kuchazofiwa, Revelation chapter 20 verse 6, nerufu rwatiri kuita nhasi munyika rwuri kuitika mazuva anaya. Saka rufu urwu runotaurwa rwatiri kuita rwuri kuitika mukati memazuva anhasi ruchapfuura, uye bhaibheri kana kuti vese vakataura mukati mebhaibheri vanoti kuvata. Sei vachiti kuvata? Pane mapoints mashoma ari ipapo. 1 Kings chapter 2 verse 10, 2 Chronicles chapter 20 verse 1, 2 Chronicles chapter 26 verse 23. Vese vanonga vachingotaura kuti rufu irwo rwuri kuvata, because
vana David vanotonzi vakavata nemadzibaba avo. Harusiriro rufu. Chinonzi rufu rwuri mberi ndo runotyisa rwekuti munhu unozotaurirwa kunzi pane zvawaita izvi hausiwo kwaJesu waakutofa zvachose. Ndo chinonzi rufu. Urwu rwuri pamazuva anaya kunonzi kuvata muna Kristu. Unonga wakavata zvako. Regerai ndiverenge mavhesi ari apa mashoma munzwe kuti zvinoti chii. Vhesi 21. Jeroboamu mambo zvino Jehoshafati akavata namadzibaba ake. Ndo rufu rwuri kutaurwa mubhaibheri. Chinonzi rufu mubhaibheri. Chinonzi rufu mubhaibheri kuvata. But tichazomuswa. Why bhaibheri richifananidze rufu nekuvata? Sleep is a condition of unconsciousness. Ecclesiastes muparidzi 9 verse ya 5. Inguva yekuti unonga wakavata usiri kuziva zviri kuitika. Muparidzi 9 verse ya 5 inoti 9 verse ya 5 inoti nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva kunyange nomubayiro havachina nokuti havacharangarirwi. Chinonzi rufu zvakareka. Conscious thought yako inonga iri dormant time yaunonga wakarara. Unonga uri inactive. Hapana chinonga chichishanda chichifunga time yaunonga wakarara. Ndo inonzi normal sleep. Mapisarema chapter 146. Mapisarema chapter 146 verse ya 4. Mweya wake unobuda iye ndokudzokera pasi pake nezuva iro mano ake anopera. Sleep bring an end to all day's activities. Zvese zvinonga zvapera. Ecclesiastes chapter 9 verse ya 10 inoti 9 verse ya 10 inoti zvose zvinowana ruoko rwako kuti uzviite nesimba rako rose nokuti hakune basa kana zano kana zivo kana uchenjeri pashiori paunoenda. Time yaunonga wavata yautinofa hapasina chichazokwanisa kuitika. Saka munhu kana watofa zvekuti zvinozonzi munhu uchazobatsira kana kuti uchazoita rimwe basa warara hakuzorina izvozvo time yatinonga tafa. Saka chinonzi rufu time yatinonga takavata hakusina basa nguva yatinonga takavata. Chinonzi rufu chinoti dissociate futi from those who are awake. Vanhu vakavata kana munhu uchinzi uri kubika uri kuchena hamungamubatanidzi kuti zvauri kuita zvakafanana nemunhu wakarara uri kubhedroom. Wakarara havasi vanhu vari panzvimbo imwe, vanhu tu vari kutoita zvinhu zvakasiyana. Saka chinonzi rufu inogona kubatsirwa futi muparidzi 9 verse ya 6. Rudo rwavo nokuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo havachinomugowe nokusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezvo. Saka munhu unonga watofa kana kuti wakarara hauna rimwe basa ratinokwanisa kumuincluda pazvinhu zvinonga zvichiitwa nevanhu vapenyu. Chinonzi kufa watopera pazvinhu zvako zvawaikwanisa kuita uchiri mupenyu. Saka nhasi vapenyu havana pavanobatana nevanhu vakafa. Nhasi vapenyu hapana pavanobatsirwa nevanhu vakafa. Vanhu vakafa havana influence patiri isusu vapenyu. Vakafa vatofa hatinei navo havasina mugove patiri. Alright. Murufu chinonzi murufu vakafa havakwanisi kunamata Mwari. Mapisarema 115 verse ya 17 inoti vakafa havarumbidzi Jehovha kunyange ani nani unoburukira pakanyarara. Saka kana tafa hapasina mukana wekuti munhu unamate Mwari, hapasina mukana wekuti munhu urumbidze Mwari, hapasina mukana munhu iwo wekuti timunamatire. Why? Watofa hatisisi naye saka hatichakwanisi kumunamatira. Saka chinonzi munhu wafa kuti hatisisina relationship pakati pedu isusu naye zvatongova zvapera. Ndo dzidziso chaiyo mubhaibheri. But chinonzi rufu manje chinofananidzwa nekuvata pakuti futi itransition, tiri patransitory pekuti takamirire kumuka. Kana wakavata pane zvinhu zviri kuti ichi chikatanga chimwe chinofanira kuteera.
kana wakawata chatinoziva ndechekuti uchamuka. John 5:28 inotitaurira hakuna munhu unovata usingachamuki. Saka vanhu vese vanoenda kuhope paya tinotoziva kuti vachamuka. Ndo zviri pachena. Hatifaniri kusiya chingoti munhu wavata watovata zvishua, but une nguva yekuti uchazomuka. John 5:28 inoti musashamiswa naizvozvo nokuti nguva inouya navo vose vari mumabwiro vachazwa izwi rake. Vachabuda avo vakaita zvakanaka kukumuka kweupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutonga. Saka chinonzi rufu chine nguva yekuti chichapedzwa. Kozi uye rufu rwataitaura rwekuna Revelation 20:6. Revelation 20:6 inotaura kuti kuchazova nerufu rwechipiri. Irwo ndo rufu rwunotyisa. Rufu rwatinarwo nhasi harwutyisi. Rufu urwu tichatomutswa, chero tese tikafa tichazomutswa. Pane nguva inozoya inotyisa yerufu rwekuti kana wakanga uri kusaidi raSatani unofa zvachose. Kana wakanga uri kusaidi kwaMwari, chero wakafa, Mwari unokumutswa uchikuendese kuupenyu husingaperi. Saka rufu rwuripo pamazuva nhasi harwufaniri kuti ityise, because rwuchapera. Parufu mweya unoparara kana kuti unopera simba rawo. Mapisarema 146 tamboiverenga zvedu. Mapisarema 146 vhesi ya 4 inoti mweya wake unobuda iye ndokudzokera pasi pake. Saka chinonzi rufu zvinhu zviya 2 mweya womunhu wakaiswa naMwari unomira kushanda, tongosara nechiumbwa chakabva padust. Ichocho chiumbwa ichocho chinofanira kuti chife, zvinonga zvatofa, chinobva chaendawo kuchi. Ecclesiastic muparidzi 12 vhesi ya 7. Muparidzi 12 vhesi ya 7 inoti guruva risati radzokera kuvhu sezvo rakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaubva. Chimwe nachimwe chinodzoka kwachakanga chiri pakutanga. Tisati tasikwa guruva, nyama iyi yakabve kuvhu, saka inodzoke kuvhu. Mweya uri matiri wakabva kuna Mwari. Mweya kana kuti simba raMwari rinoita kuti ichi chishande rinodzoka kuna Mwari. Mweya iwowo is not an individual entity inoshanda independently isiri pamweya panyama iyi. Chitori chimwe isimba raMwari, isimba rinoita kuti nyama ishande. Ndo zvakangofanana nesoftware. Software ndo inoita kuti mazifoni kana kuti mazichichi aya ashande. Computer chichi, computer nefoni mazisimbi. Kana pasina software mazisimba aya haakwanisi kushanda. Plus software harikwanisi kushanda pasina mazisimba aya. Saka zvinoshandidzana, zvinhu zvinofanira kushandidzana. Hatikwanisi kuti wona software riruko risiri mufoni, risiri pakombiyuta. Zvinoshanda zviri 2. Kana pasina software foni haipo, computer haipo. Kana pasina mazisimbi hatitorina, asina software hatina foni. Zvese zviri 2 zvinofanira kushanda chiri chinhu chimwe. Example iripo nde mweya wechicken. Chicken dzatinodya kana mbudzi dzatinodya. Mbudzi dzatinodya dzine mweya unoshanda, but pazvinofa mweya wazvo unoendeka. Uchaona kuti mweya wehuku kana kuti wemhuka, ingave mhuka ipi yatinodya, pazvinongofa zvinobva zvatopera. Vashoma vanhu, hapana vanhu vandati ndanzwa vanotaura kuti mweya wehuku yandakadya uri kundipfukira. Why? Simba mweya iwo haukwanisi kushanda kana pasina huku. But pane dzidziso inouya yevanhu vanonga vachiti mweya womunhu unoshanda kana kuti unorarama panofe munhu. Alright. Kune vamwe vanototi mweya iwowo ikarekta yaMwari inogona kupreserviwa naMwari patime yeresurrection. Unogona kuona 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to verse 54. Legerai ndivhure Job munzwisise kuti Job inoti chii. Haukwanisi kuyondiverengera Job 51 verse ya 19. Verse ya 19. Job 19 verse ya 25 to 27. Job 19 musoro shoko tangira ngo pa 90 pa 25. Asi ndinoziva kuti muri mudzikunuri wangu mupenyu
uye kuti pakupedzisira uchasimuka panyika. Kunyange ganda rangu richinge raparadzwa saizvozvo, kunyange zvakadaro ndichaona Mwari ndisine nyama yangu. Ndichamuona ari kurutivi rwangu, meso angu achaona asati ari omutorwa. Tsvo dzangu dzapera mukati mangu, kana muchiti saka chinonzi ndichaona Mwari chero ndisisina chi. Iyo yekarekta yeye yakapurizevhwa naMwari. Unogona kutondiverengera zvikatambudza kana uchida. Inyaya yakatogadzirwa kuti chinorarama ichocho chinogone kualright ande pana Acts 2:27 mabasa 2:27 mabasa 2:27 inobudise pachena kuti vakafa havasi kudenga. Pfungwa zhinji zvakafanana nekuti mukaenda parufu munhu unogona kuparidza uchiti ningi muperekedze kudenga zvakanaka kana kuti zviite so zvakanaka. 2:27 vakafa havana kwavari. 2:27 nokuti hamungaisi mweya wangu muHadhesi, hamungaisi mutsvene wenyu kuti aone kuora. Makandidzivisa nzira dzoupenyu. 31 zvaaiona zviri mberi vakareva pamusoro pokumuka kwaKristu, kuti haana kusiyiwa paHadhesi nenyama yake haina kuora. Saka wafa unongoende kuHadhesi. Wafa ndodoti ufanira ukabate mavhesi chapter 2. Vafa munhu wafa unongoende kuHadhesi. Hauendi kudenga, hauendi kugehena. Unomirira, une nguva yaunonga wakamirira. But panozouya Jesu mani ndo panozotange kuti mweya wako wakuendepi. Kana kuri kuti wakaita zvisina kuda kwaJesu unoende mukunyadziswa, mukutonga mekukunyadziswa. Asi kana wakaita zvinoda Mwari unogara naMwari nekusingaperi. 29:34 29 varume hama, ndichakuudzai pachena zvatateguru Dhavhidhi kuti vakafa vakavigwa, gwiro ravo huri pakati pedu kusvikira nhasi. Vakafa vakavigwa vari murinda. Hakuna imwe nzvimbo yavari kunze kwemurinda. Hakuna kwavanoenda. Vanongovigwa vaende murinda. 34 inoti chii? Nokuti Dhavhidhi haana kukwira kudenga, asi unoti amene. Ishe wakati kuna She wangu, gara kurudyi rwangu. 34 saka muchaona kuti vakafa vari muhwiro vanozosumuka, vanobudiswe muhwiro kana Ishe uchinge wavamutsa. Kana vasati vamutswa hapana pavanonga vari, vangori mubwiro. Jesu kusati wauya vanhu vakafa vari kumakuva. Usanyeperwa nzi vari kudenga kana kuti vari kugehena. Wakafa uri mumakuva. 1 Thessalonians chapter 4:13. Regerai tisiye Vatesaronika vekutanga 4 unovarayira kuti vave vatsvene vadane vashingairi pabasa. 13 zvino hama dzangu, hatidi kuti mushaye kuziva pamusoro pavavete, kuti murege kuchema savamwe vasine tariro. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu akafa akamukazve, saizvozvowo vakavata muna Jesu, Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Vakavata muna Jesu hangatisashayiwe tariro. Pane nguva yekuti Jesu uchauya, uchazovamutsa, havarambi vakavata. Ndozvatambotaura zvaivo kuti munhu wakarara haurambi wakarara kusvika kare. Une nguva yekuti uchazomutswa. Vanhu vakarara Jesu uchauya uchivamutsa nerimwe zuva. Ipapo ndo panofanira kuite tariro yedu. Kana paine chinhu chinovengwa pasi pezuva, rufu. But rufu manje rutoripo nekuti tese takainherite chivi kubva kuna Adam. But tinokwanisa futi kuinherite life kubva kuna Adam wechipiri, Jesu, tikatorarama kusvika nekusingaperi. Chero rufu urwu rukauya, but rimwe zuva tichazorwuseka. Why? Because ticharwukurira. Alright. Varoma 5 verse ya 12. Mikomborero inobva pakururamisirwa. 12 Saka zvivi sezvakapinda munyika nomunhu mumwe norufu rukapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakarashika kuvanhu vose nokuti vose vakatadza. Tinofane kufa tese because takatotadza. Tinofane kufa tese because takatotadza tese. Saka munhu wese unofane kutoti utofa. Vamwe vanogona zvavo kusafa because zvinonzi hatisi tese tichateste rufu.
vamwe vachashandurwa vangori vapenyu, asi chinonzi rufu kana